vanoti kugaba vanosara vati rabada wese vanofa. So me tell him waita zvakanaka muzukuru nekuti vanouya kuna sekuru chigara neti apa muzukuru ndipe bute rangu uyu wandakupa muzukuru unoita wekutsenga muzukuru neuyu wakaputirwa muzukuru aikonosanganisa nesimba muzukuru ndati yangu yekuda zvakapawa mushonga uya wakupepfaya ndakanoutora kuti mani but this time wadikisa pamawa ndati yangu yekuda zvakapawa mushonga uya wakupepfaya ndakanoutora kuti mani but this time wadikisa pamawa ufunge kuti 5 10 15 20 25 35 days boys very serious yes I Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, you walk in. Boys, very serious. Yes, I walk out. Kana kuti vanhu say shotire mukati chino makakwenda mberi arawari nyika makuseni ndavatano noringitira apa unozotaspina nokurekida irina korobha rapisa nokuvambira kuita kunge zviribvakisa ndati Afrika yese amen shosho shotire mukati amen shotiriri iritepe amen amen. Pakudiva isuva neshavire chibabu vanosvika level rekuchupita nemunhu ndivati vaponya kosi wachi very soon usandite town chimusanondiva gaun awezimuziskada anetsa patown waizvozva kuti ivo zvino